ndikapifeli ndikapa maitanaso ndatirigai ndimbongo kupa advice yimwe manjinjinji nekuti takamboita chirikiriki. Uchaziya Tanzania kwawanga wavhuriswa police report uko warova ana Wilo waro watu wasikana ku BBM films tukuya inogorera Wilo. So we don't want history to repeat itself because vakuru vakati history is a tendency of repeating itself. Felicitas akadzidza but not kudzidza too much ngekwedu isusu my university graduates. So let me just school you a bit. Umaititi unoitirwa ku Zimbabwean community. For example, waenda ku Nigeria kwa wasangana nemaZimbabweans maititi anditi UK, America, Canada kwa wangoenda kwese ine Zimbabwean. That's where your glory shines most. Ukaenda ku community isina kukujaira ita zvawafambira, ende waita zvawafambira wobuda mucharacter. Chakaitika kuna Awilo kuya Maititi was supposed to be Awilo's wife, vakaramba vari mucharacter vabuda, vakaramba vari mucharacter. Offset vangoramba vachizvita kunge Awilo's wife. Saka iwo chidziya izvozvo Maititi kamukomana kawife yuma nako ku Nigeria kaika kwangori paset. Usazoti Offset wakutotrend kungokona wakungoposta mapicture nekamukomana kaya. Please makeke ngasaburuke ku Nigeria. Feli kamjaja makeke anoburuke. Felicitas ini ndinomziya ndakatamba naFelicitas. I know that woman. Saka please percent ndokwauri mukadzi or girlfriend yakamukomana kubuda of character. Anditika yeah, please Maititi, this is an advice. You know I love you. No one can say otherwise, and only me can tell you the truth. Vanhu vanokuchka, you know, vanhu vanokuchengerera yo zvima likes, but inini ndinokuudza chokwadi because ndokuda. Then another thing, Maititi ukuwanza nanga. Ndinozenda ndichitarisa mugirazi rangu bedroom. Future ya Fifi yakanaka zvisingaite. Mark my words, nyora izvi pasi. Fifi acharohwa nemunhu ane mari uyo. Ane mari zvisingaite. But ndaona Titi achizopenga. Kutohoira chaiko, kupenga chaiko nzi Titi akupenga. Ndachaka ndakagara mugirazi ndakati bedroom chichapengesa mwana uyu. Handina hangu kuenda kumasango because ndogara muvhiyana. Kumasango rangu raya it's like 5 hours away. Riri kuSouthbrook. So ndanyazopinda musango ndaichazonyazoona answer chaiyo, but according to grazi rangu riri mubedroom, Felicitas uri kuwanza ng'anga. Yes, ita ng'anga 2 kana 3. Because say ini ndichiita maprofita neng'anga ndichimixa because ndichida kuona kuti zvandiri kuona mubedroom mangu mugrazi rangu zviri kuconfirmwa naFreddy here, zviri kuconfirmwa naAndiba here. Handimuri kuona? Ndosaka ndichiita ng'anga 2 or 3 to confirm what I'm seeing in the bedroom. Nekuti rume rimwe harikombi churu. Yeah, you understand? But ukawanza ng'anga 10, ng'anga neng'anga mapostori nemapostori vane mhiko dzavo. Ku Nigeria kunda kuona ukwanza ng'anga Felicitas mwana wako Titi anopenga. Itauchisa mabreak. Anda kuudzwa madira ng'anga Felicitas. Nzinzi akandibira ng'anga yangu yari pana pachiuru ndadazofaya chiuru. Ndo zvakaita kuti ndifaye chiuru pana pachiuru. Chiuru aishanda panoka. Felicitas amboya chinyaura chiuru. Takatawa zvamusi chiuru ndamufaya. But nevertheless usawanze ng'anga zvinokudamejera vana. Maximum must be 3. Kana kusvika ku 10, Felicitas izvo zvane 9 ng'anga. Unodzidi ng'anga uri damage vana. Titi anopenga. Musvitse video kuna Felicitas. Yeah. Zvinhu izvozvi vanoti Maititi ku Nigeria ng'anga shoma.